vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri mukadzi ane makore 36 ekuberekwa. Ndiri kuraramawo zvangu ndiri muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Ndine confession yangu iyo yandinayo. Ndikuda kukuudzai zvose izvo zvandakasangana nazvo mushure mekunge ndapindawo muno mujoni mukoma. Saka pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazosvikirawo mumaoko umwe uyo muzukuru uyu muzukuru wamai vangu. Saka iye akasouya kuno kuSouth Africa kudhara but aimbopotawo achimbodzoka kumusha, but noti zvekungotiwo pano nepapo. Saka iye nevana vake vose vanongogara muno muSouth Africa. Kana kumusha chatingati chinobatika chavanoita apatomborina. Saka ndichiuya kuno mukoma zvainge zvingoriwo zvinhu zviya zvekuti ndainge nditongoriwo nedoubt kuti kwacho kwandiri kuenda vanhu vacho kumusha havana kana development yavanomboita, but ndakazongopushwawo nenhamo yekuti apa murume ainge achingoitawo zvakewo apa achida kungoramba achikuzvarisa. Ndikubva ndazouya kuno, ndasvika kuno mukoma vakabva vandigamuchira mune zvakanaka. Hepano pakunoti basa rainge risingabatiki, because kuma area ikoko kwavanogara kuti unge uchitowana basa unge waenda kunoshandira maIndia kana kungoitawo zvimapiece job mumalocation. Ndichinosvika paya ndakabva ndaona kuti ivo vanoloja RDP yose apa vagere nemurume wavo. Apa murume wacho mukoma munhu wekuti chidhakwa chekupedzisira. Murume wacho anobva kumusha, but zvinhu zvacho unonyazokuona kuti zvinhu zvekuti hazvina kana kumborongeka. Ndakangoti ndichingonogamuchirwa paya ndichinosvika pamba ndokubva ndatoona kutoti pamba painge patorongwa brai. Apa ndakatoona kutoti dzainge dzitori nzira dzekuti vange vachindirakidza kune varume avo vacho vavakazotanga kundinyengerera kuti ndinge ndichizodanana navo. Pabrai paya mukoma ndakabva ndaona kuti varume vaya avo vavainge vainvita, varume vacho vainge vachirakidzana masimba zviya zvekuti inini ndine mari kudarika mari yanhingi. Apa mari dzacho mukoma kana ndichizotarisa ndichitanga kukompea nekumusha uko ndichitanga kukompea newangu murume uyo wandainge ndakasiya, ndakabva ndatoona kutoti kunyange zvangu murume wangu ainge asina kunyatsokuti kwesere, but pamari hakuna ainge aine mari yainge yakafanana nemurume wangu. Ndikabva ndati handidanani netsvina inini, but munongoziva kuti kana ugere pamba pevanhu vanombotanga vachakupa kapresha kaya kekuti kapresha kekuti vanenge vasingadi kukurakidza kuti vari kuda kuti unge uchidanana nanhingi, but at the end of the day muzukuru waamai akabva azoti kuno manje zvakunoitwa ndezvekuti unoti kana wachengetwa newewo unofanira kuti ubva wazotsvakawo pako pekuti unge uchigara. Ndega mukoma ndakabva ndatoona kutoti panapa zvavainge vachida kuita ndezvekuti ndiwane basa, kana ndikasawana basa ndobva ndawana murume wekuti ndinenge ndava kunogara naye. Ndakazama kubuda mukoma ndichizama kutsvaka basa, kuti basa hariwaniki. Apa painge paine varume avo vaigara vachingondinetsa. Vamwe varume vacho dzainge dziri shamwari uyo wacho anonzi ndiye murume wemuzukuru. Apa varume vacho vose zvidhakwa zvekupedzisira zvekuti hazvina kana direction, zvekuti kunyange ukamubvunza kuti kuZimbabwe wakagumisidzira kuenda rini, like iye wacho wavakazondimanikidza kuti ndinge ndichizomboenda kunogara naye, kudzamara ndazomutiza. Pandakamubvunza kuti saka kumusha wakagumisidzira kuenda kumusha rini, iye akabva ati ainge akagumisidzira kuenda kumusha hanzi muna 2012, iye achiti akauya kuno kuSouth Africa muna 2008. Saka kubva muna 2012 mukoma kusvika nanhasi murume iyeyo wandakambogara naye wacho wandakazomanikidzwa kuti ndinge ndichizodanana naye haana kana kuzombogara
ndakadzokera kumusha. Ndakazoti mukoma ndambozama kuramba ivo zvavainge vava kuita ndezvekuti vaikwanisa kuswera vasipo pamba. Vaswera vasipo pamba kudaro, vanhu vobva vazongodzoka vachingobika zvezvazvo, kungotiwo munhu anokwanisa kungobika sadza obva atoti hapana kana chisevo kapano, zvino tichaita sei? Vanhu vobva vatorara. But ndega ndakabva ndazotoridha mets dzainge dziripo kuti vanhu ava vainge vaine kwavainge vachienda kunodya, vobva vazongodzoka zvavo vakaguta. Ndakambotanga mukoma ndichashingirira kuti ndinge ndichingodya sadza rakadaro, ndichingoritimba sadza risina kana chinhu. Dzimwe nguva ndaingotora salt kana shuga ndobva ndazongodya sadza riya. But ndakazosvika panzvimbo yokuti zvino ndainge ndaremerwa. Mumwoyo mangu ndainge ndichiri nehopu yaya yekuti ndaikwanisa kugadzirisa zvinhu zvainge zvakakanganisika pakati pangu nemurume wangu. But pandakazonzwawo kuti murume ainge atowana, ndakabva ndarwadziwa mukoma. On that night murume uya wacho wavainge vachindimanikidza kuti ndinge ndichidanana naye ainge ariko kumba pandakareceiva that bad news. Apa iyo akabva ati manje ungabva wadya sadza neshuga, handei ndinokutengera kota dzedze dzavanoti kota zvipatlo zviya. Takabva tazobuda paya ndokubva azoenda akabva anonditengera kota nedrink mukoma. Ndo kuzototanga kudanana pandakazoita naye murume iyeye nekuda kwekota drink randakatengerwa nemurume iyeye. Takazoti tadzoka paya tainge tava kutodanana, ivo vakabva vatoridha kutoti vanhu ava vainge vava kutodanana. Ndakabva ndaona kuti imba yose zvino yainge yava kungofara, twoya tumamudhu twose twainge twava kumboitwa. Ndakatoona kuti munhu wose ainge ava kutofara, zvose nevana vainge vava kutondisekerera. Pasina kana mazuva ndakabva ndaona muzukuru waamai wangu ainge ava kundimanikidza kuti ndinge ndichienda kunogara nemurume uya. Ndo pandakabva ndazotora chipeki changu ndikabva ndazotanga kunogara nemurume uya. Asi ndega mukoma, kunyange ndainge ndakambozama kuti murume uyu ndichamuda, ndobva ndazama kumuumbiridza tobva tazoenda kuZimbabwe tose. But ndakabva ndaona kuti izvi ndainge ndisingazvikwanisi, because ainge atori munhu wekuti upenyu hwemuno mujoni ndo hwainge huri upenyu hwaainge akajairira. Aiva munhu wekuti aita zvekuvaka, saka aiti paya kana abata mari yake ndobva ndamuti saka ndibatisei mari yacho iyoyo, then tounganidza mari. Mushure mekunge taunganidza mari tobva tazomboenda kumba. Iye aibva ati alright, hapana kana chakaipa. Asi taizoti nekufamba kwenguva paya paanenge asina mari, kana azvifunga mukoma, aibva atanga kupopota achikuudza kuti iwewe haushandi, ndikuda mari yangu izvezvizvi. Ende aiti kana atanga kudhimanda mari yake waipedzisira wamupa. Saka ndakabva ndazongoti izvi handizvigone. Lucky enough semunhu wekuti ndainge ndaziva nzvimbo zvino, ndakabva ndazongosanganawo nevamwe vandainge ndava kungoshamwaridzana navo, ndichingoudzawo vanhu kuti please nditsvakireiwo basa, but ndainge ndichingozviita in secret. Ndakazoti ndawanirwa basa mukoma, ndokubva ndazongotiza. Ndakazoti ndawana basa ndopa ndakabva ndazotaura zvangu naye, but ndakambotora chinguva chainge chakati rebei ndisingatauri naye muzukuru iye waamai vangu. Nanhasi mukoma communication yangu naye ingori iya ingori low. Ende zvinhu zvinondirwadza kuti panguva yacho iyoyo pandainge ndiri kumba, pandainge ndabva kumurume, iye paainge achitaura naamai vangu aiita sekunge munhu ainge achida kundibatsira chaizvo. Asi ndakazoti ndasvika kuno kuSouth Africa ndo pandakabva ndazoona kuti situation yainge iri paground nezvose izvo zvaainge akaudza amai vangu zvinhu zvainge zvakatosiyana. Ende hakuna chinhu chinorwadza sekuti unosvika panzvimbo vanhu vobva vatanga kukutengesa, because ndaitoona kutoti dzimwe nguva murume wacho aitombopota achitopiwa mari nevamwe varume vemulocation imomo, like aita sekunge anenge achipromisa varume ivavo kuti iye achazotaura neni, then ndobva ndazoda vanhu vaya, because ndaiwanzokuona kuti kana munhu akazoya kwandiri akandinyenga, iye munhu iyeye anenge achitorakidza kutoti zvinhu zvose dhiri rose ritori sealed. Saka pandinozomuudza kuti right now I am not ready kuti ndinge ndichita zvekudanana nevanhu, munhu uya aibva azorakidza
zvinorakidza kuti anenge agumbuka, because vamwe vacho vaitouya vakatobata makondomu chaiwo mukoma. Munhu akatotarisira kutoti akangokuti mhoro obva watomuvhurira makumbo. Zvinhu zvinondirwadza nanhasi uno mukoma, zvinhu zvinogara zvichingondirwadza. Vanhu woye, kana kuri kunzi ukatora munhu achibva kuZimbabwe kana ari desperate, please usazomutengesa, nekuti iyewo anenge atoriwo nemadreams ake aanenge achida kuti ange achizoachiva. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakatengeswa nemuzukuru waamai vangu mushure mekunge ndauya kuno kujoni. Ndokubva atanga kundimaketa kuvarume vemulocation. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please post for me as hidden identity. Inini mukomanashi ndiri kuraramawo nemurume wangu. This is my first marriage. Asi mukoma, ndinoda kureurura kuti mwana wangu wekutanga haasi mwana wemurume wangu. Zvakaitika ipapo ndezvekuti ndainge ndichidanana nevakomana 4 at that same time, but ndichidanana navo vakomana vangu ava vari 4 vose hapana kana wandainge ndichisangana naye pabonde, but kuburikidzawo nekuti vakabva vazotanga kundiitirawo zvinhu zvihombe, ndo pandakabva ndazotanga kumanikidzwa navo vakomana ava vachiti haungangorambika uchingondidya yet pasina zvatinenge tichiita. Ipapo ndainge ndava form 3, ndo pandakabva ndazotanga kusangana navo vose vari 4. Mukoma, ndaikwanisa kuti nhasi kana kuri kunzi ndasangana nemumwe mukomana then mangwana ndosangana neumwe, ndainge ndichingoita just like that. Vose vari 4 ndainge ndichisangana navo at the same time. Ndo pandakabva ndazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri. Manje ndainge ndisingazivi kuti ndopomedzera ani pamuviri ipapo, plus ndo yainge iri first pregnancy yangu. Ndakangozviudza kuti uyo wandakapedzisira kurara naye ndiye ainge ari muridzi wepamuviri ipapo. Ndo pandakabva ndazopomedzera uyo anova murume wangu. Ndakati ndamupomedzera, iyewo akabva akasika kuzvigamuchira zvekare nevabereki vake vainge vachindifarira. Saka pavakazvinzwa kuti inini ndainge ndabatira pamuviri, vakabva vatomeka sure kuti anditizisa within a very short period of time. Ndikabva ndatoroorwa. Asi mukoma, nekufamba kwenguva ndakabva ndazoona kuti mwana uyu ainge asiri mwana wemurume wangu. Chimwe chakandipa suspect ndechekuti ndakati ndava kuda kunozvara mwana wangu, ndakatambudzika ndirimo muleba imomo, not because kune munhu ainge akandisunga or what, but ndakatambudzika mukoma. Kudzamara vamwe sisi vangu vazouya, vainge vauya kuma visiting hours, saka vakati vakagara neni paya ndichirwadziwa, mimba yainge ichita kundisuka but mwana asingauyi. Ndo pavakabva vati kwandiri, munin'ina, ukationa zvinhu zvadai so uri kufanira kuti unge uchireurura, hauna here zvimwe zvekuti uri kuda kundiudza? Ndo pandakabva ndazongoudza sisi in pain, ndikabva ndati, sisi, mwana uyu handizivi kana ari mwana wabamunini venyu. Sisi vakashamisika nazvo, vakati how, because iwewe taingoziva kuti wainge ungori nemukomana wako 1. Ndikabva ndati no sisi, ndaidanana nevamwe vakomana 3 apart from bamunini venyu ava vamunoziva. Sisi vakada kundirova, but necondition yandainge ndiri mairi, sisi vakashaya kana simba rekuti vange vachipopota kana kundirova. Immediately ndakati ndichingonoreurura mukoma, ndakabva ndatonzwa kutoti mwana ainge ava kudzika manje, achidzika very fast, achirakidza kuti ainge ava kuda kuchizvarwa manje. Handina kana kuzombotora time mukoma, ndokubva ndatozvara paya. Confession iyi, secret iyi mukoma, sisi kuti vange vachizoiziva inhau yekutoti at that time ndainge ndanyanya kusukwa nemimba kusvika ndichizovaudza secret iyoyo. Nanhasi uno ameno sisi kana vakamboudza someone else, but handina kana kuzomboudza kana ani zvake. Inini nasisi ndisu tega tinongoziva that secret. Kubva ipapo the next time around vakabva vameka sure kuti
Kubva ipapo sisi vakabva vatanga kundidzidzisa kuti now that zvawaroorwa chimeka sure kuti murume wako unomuzvarira vana. Ende vamwe vana vose avo vatakazoita kumashure, I am 100% sure kuti vana vemurume wangu, asi mwana wekutanga haasi mwana wemurume wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mwana wangu wekutanga wandakazvara, mwana iyeye haasi mwana wemurume wangu. Handizivi kuti mwana iyeye baba vacho ndiani, but haasi mwana wemurume wangu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa, regedzai ndingoiverenga. Hanzi makadai zvenyu mukomanashi, please post for me. Inini ndine confession yangu yandikudawo kuti munge muchizondiposterawo. Ndiri murume atobvawo zera, ndikudawo kutaurawo izvo zvandakangokurawo ndichiona baba vangu vachiita. Baba vangu vaigara vachichengeta vhudzi. Ivo baba vangu ndo vaiwanzokuitawo zvekugera kumaraini ekwedu, but mazuva acho iwawo vainge vachitongogera nechigero chiya ende ndo munhu ainge achitongozivikanwa kuti anogona kugera. Saka vanhu vazhinji vaiwanzokuuya nevana vavo kuti vange vachizogerwa nababa vangu. Nguva dziya dzekuti vana vanenge vava kuda kunovhura zvikoro, vanhu vazhinji vaiuya nevana vavo vobva vazogerwa nababa vangu. Kudzamara baba vangu vazotengawo chigero chiya chemagetsi. Asi zvatakangokura tichiona baba vachiita ndezvekuti ivo baba vaizoti kana vatora vhudzi riya revana vavanenge vagera, vaibva vazoriunganidza vachiita sekunge vainge vachida kuripisa, but vaisapisa vhudzi racho rose. Rimwe vairitora vobva vazoriisa mubedroom mavo, but baba vangu ndakazovabatikidza one day vainge vachicherera vhudzi revana avo vavainge vabva mukugera Mudanga Remombe. Nanhasi uno mukoma handitombozivi kuti baba vangu vainge vachizviitirei. Handizivi kuti ndo kuromba kwacho here, kuti ivo baba vainge vakarombera pavhudzi iri ravaipota vachitora vobva vazoenda vobva vanocherera Mudanga Remombe. Baba pandakavawanikidza vachicherera vhudzi iroro, vakabva vatanga kundimhanyisa zvekuti zuva iroro vakandirova sekunge vachandiuraya, but handizivi kuti zvandakaona zviri normal here kana kuti hazvisi normal. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakaona baba vangu mushure mekunge vagera vamwe vana ndokubva vatora vhudzi riya vakabva vazoenda vakanoricherera Mudanga Remombe. Zvimwe kuda vaizama kugadzira zvavo mufudze. Zvakangooma hazvo veduwe, ko vakadii kungoripisa sezvavaingoita rimwe vhudzi? Ndo mubvunzo wakabva kuna mukoma vedu ava pandakavaudza kuti zvimwe kuda vaigadzira mufudze. Zvakangooma hazvo veduwe.